Welcome guys. It's Eminent Domini Muchinda Mondoro Mzangoreza right. Today I want to talk about agriculture naika. Tudambo timbopinda munda mudongo amurikuona kuti mune mabagwe kuti quality bagwe chero chakarimwa zingaiti. But ini chendikudzoka nacho naziri kuti guys kurima kuchisina production nowadays. Iwe tsvaka mari zvaunoita manje kana watsvaka mari. Vanhu vazhinji vava kurima ndo chinhu chinofanirwa kuziva ichocho. Since vanhu vazhinji vava kurima ka nguva yekutsvaka mari vachasiri kudini kuiwana. Because ukatarisa kuti mumunda bagwe mwedzi dzerinotora munhu uchigwisana naro chirima chidai ndiso for the cup. Varimi vazhinji havasati vaugona kusetera kuti both sides kuti vanorova maproductions anovapa mari during nguva yavanenge vachiita zvokurima chibage. Iwo chitsvaka mari chirega kutambura munda chirova badza rogwadza because badza akuti urime zvakanyatsonaka zvoda uine zvikwanisiro. Saka uchitsvaka mari wakaona wapedza wotsvaka mari iwewe wandika chenda time yangu ndokohwa either une maplastiki vanhu vachinodirisa either une masaga uchindodirisa nemari yavari kwakuita mugomo $4 $3 vachida kuti vawane mari kuti vagone kukava zvimwe zvavasina kunge vachidini vachikava. Saka vagonera kuti utsvage mari patime unenge uri andika kana watsvaka mari worega kurova badza iri nokuti badza ragara iroro rotogwadza mukoro unoyi. Saka kuramba charova badza iwe izvozvo zvakasara shamwari zvakazara badza rogwadza nemutemo waro. Saka iwe ukadai zvimari zvako zvawaita kana kuti ukaita izvozvo zvokudirisa izvozvo wapinda wadopinda iwe kwete kuramba chikota mari munhu achirohwa nebadza hai chikunga chozvimbazve woti madhako wabodo. Saka don't forget to subscribe and to like and comment on Muchinda Mondoro Mzangoreza rima. Sarafina ndivimbisa kuti ndotokuda ndicharamba chitokuda. See you on my next video guys.